Tinokutambirai zvekare pane chino chikamu chatinoti isusu zvinoyera, zvinoshamisa, zvinotyisa uye nezvinoda kufumurwa. Tichitambirawo zvekare avo vari kutibata paFacebook page redu reStar FM, uyezve muchizotibatawo zvekare papage rakanzi iro Tilda Live Zim. You can follow and like our pages anditika kuitira kuti usarasikirwe nezvinenge zvichiitika pane chino chirongwa. Muchirongwa chedu chanhasino pane chino chikamu tina amai pamwe chete kane mwana mwanasikana anonzi Vimbai namai vake. Wakadi hako Vimbai? Triped makadiwo tete. Aiwa, tinofara. Kuri seiko kwabviwa? Ndizvozvo. Handitika. Amai Vimbai makadi henyu? Tiripo makadiwo tete. Aiwa, tiripo. Ndokumboramva mataurisa handitika. Ndikuziva kuti nyaya yatiri kutaura panapa pane vari kuteera paFacebook. Ndofunga mugona kuti aika kuvana vako indava. Aiwa, inyaya yekuti tisingade kuti tizikanwe mazita nokuti zvakamira sei, asi nyaya hombe inyaya yamauya nayo handitika yekushungurudzika kwamuri kuita muupenyu nai. Hongu. Regai titange naamai. Amai Vimbai, mukaona masimuka mauya kudai zvine mwanasikana wenyu pane zviri kunetsa, chiregai ndichikupai mukana wokuti muchitanga kuchitiudzawo nhoroondo yeupenyu hwenyu kusvika mazoitawo vana venyu ava, uyezve mukufamba kwamaita muupenyu kusvika mazosangana nematambudziko akusvitsai pano muzuva ranhasi. Ichokwadi tete. Ndichiroorwa gore randakaroorwa, hembe chaidzo ndikanga ndisingabvumidzwi kuiswa muwardrobe, ndaivewe zvikadhibhokisi. Orai, ngatite isu amai apa makubva mangomhanya muchienda kumberi mberi, handiti motaura mukomana wenyu makasangana kupi, mukatanga kugara mese, muchitanga kugara mese, zvazviri sei kusvika padambudziko ramakutaura irori? Tikasangana kumusha kuno kuHarare tisingakuzive, ndiye akaita kuti ndiuye muno muHarare ndizoziva Harare kusvika ndakaberekawo vana vangu. Maberekero andakaita vana vangu ndeaya, ndakabereka zvakanaka vana vangu, asi pokurongedzera chaipo, kurongedzawo nhumbi dzokupfeka, ndaiwewe zvikadhibhokisi. Sei apa mamaroorwa? Makugara nemurume? Ndakugara naye. Makamuwana nemba yake? Ndakamuwana ari Roja. Taive maroja. Zvadaro ndakapiwa mutemo wokuti hembe dzako hadzifanire kupinda muwardrobe. Papa neodrobe nemubhedha? Papa neodrobe nemubhedha. Semwana ndaive mudiki ndikateerera zvezvo kunzi unoteerera murume wako. Makaroorwa mune makore mangani? Ndaive ne19 years. Alright. Ndobva ndateerera zvakanaka, ndabereka mwana wokutanga, chikadhibhokisi chakauya kubva kumastoro. Ndakapiwa zvikanzi ndomauchaisira manapukeni emwana uyu. Ndakatambira ndikapushira pasi pomubhedha. Hembe dzangu dziriwo muchikadhibhokisi. Ndikabereka wechipiri zvakangoitika zvimwe chete, chakauya futi chikadhibhokisi. Ndakarongedzera ndikabereka wechitatu, hembe muchikadhibhokisi. Muodropu maigara mbatya dzavo? Dzemurume wangu chete, ki achigara nadzo muhomwe achienda kubasa, ki dzake dziri muhomwe. Kochikonzera hanzi ndechei? Handina mutemo iwo kuti vana inini hembe dzisangane, hazviite. Kodzenyu mudzimai? Dzangu inini dzaa dzichitoenza dziite kuti dzipinde muwardrobe. Ndo zvandinenge ndataura, handipikiswe. Ki achigara naye? Achigara nadzo muhomwe, nanhasi ki dzake anadzo muhomwe. Saka muodropu muritaura kuti kusvika nanhasi hamuzivi kuti munei? Handitoziva kuti munei, kana kumuvhura handimuvhure, nokuti mutemo wakangobva wakadaro. Ndakangouteerera nokuti ki dzake anenge ainadzo muhomwe. Amai, murume wenyuyu? Murume wangu muri vanhu muri kudanana, hapana pamombotiwo kana makafara kana kufarisa otombonyatsobvunzwa kana kutongotamba ungoti ungovhuro?
kutamba uchida kuvhura inotoita mhosva iyoyo nokuti kidzi yedzi achinogeza aibuda nadzo akadzibata mumaoko achidzoka achitodzibvisa muhomwe achikinura achitora hembe dzake achitochinja hembe ndimi munowacha muno aina ndaiwacha kuaina mupono wokuti nanhasi uripo mupono wandika aina ndiri mhandara wehembe iye ozotora orongedza pari kurongedza hamusi kugarawo kana kudongorera handidongorere unotonzi mwana wako ari kukambaira achienda nekuko imbomunyaradza panze achienda nekodro allright ndozvaiitika zvadaro nguva inenge ichifamba makore zvichipindana vana vakura odrop yakangodaro tazotama munzvimbo dzataigara dziye takaenda kune imwe nzvimbo muchitama makatama neodrop haina kana kukinurwa vakandibatsira yakatakurwa yakadaro vakandibatsira kutakura hamuna kuburiswa zvinhu zvirimo hamuna nanhasi zvanga zvirimo ndo zvirimo vakangosiya vataura kuti ngaisumudzwa yakadaro yo alright okay yakatosumudzwa yakadaro wodrop kupinda murori takasvika kunzvimbo yatakugara pari zvino wodrop yakadaro okay saka nanhasi yakangokiwa hembe dzamuzichangani zvekumbare zvine mazipi zvii ndo mune hembe dzangu inini nhasi chaina ndichitodzirongedza imomo muzichangani bheki ndatova nevazukuru 15 vazukuru 15 vandaanawo hembe inya haina kugara yambopinda moto haina kupinda modrop inotopinda modrop kana ndaenda kumusha kwandakaberekwa modrop yaamai vangu alright okay right saka handei idambudziko rera kusvitsa pano dambudziko randisvitsa pano kuroorwa kupinda mumba ndainzwa ndichibereka mwana wangu wokutanga akayamwa zamu rimwe chete ndoraakayamwa rimwe zamu harina kubuda mukaka mai vangu akanetseka kuti chii hapana akaziva ndaiita sekunge ndino chinhu chinondimonerera mumwiri wangu wese tichanyora tsamba ndichinyora tsamba kuva ndakaberekwa kuti ndozvandinonzwa sezvo ndaive mudiki vamwe vachiti pamwe mwana ane weiti yakanyanyisa endai kukiriniki murume wangu achitonditi enda kukiriniki ndichifambwa musana wese uyu ndichiyamwisa ndichirarwa naatezvara vanga vatofa kare atezvara vangu ndomuka ndikati hope idzi alright mairota ndichirota muchiita bonde naatezvara asi vakafa naticha akandidzidzisa chikoro 1972 grade 4 murume wenyu maimudze ndaitaura zvonzi ihope ihope kana kuri kufambwa kwaunoita enda kukiriniki ropa rinenge rakagwamba unonopuhwa slonzi chokwadi ndaenda kukiriniki ndonosvikopuhwa slonzi kukiriniki kuya ndakangonyarara kusvika ndachembera sezvandaita izvi ndakuona manje zvinhu nokufambawo kwenguva pfungwa dzinovhurika ka ndapindawo mumba mangu mandinorara zvakanzi aizvi matouya muno zvenyu ndikati zvikanzi muzive kuti mwana wako anokuitira shanje paunouya munomu murume wenyu murume wangu akati mwana wangu andakabereka zvikanzi vimba iyoyo ndikati anoita shanje chirudzii zvikanzi wakapusa stereki saka kana ndichikuudza ini nauteerere wagara unondidheerera kaiwewe nanhasi hausati wapedza kundidheerera zvese uchiri kungoita nharo neni ndakanyarara ndakaedza kutsanangura nedzimwe shamwariwo dzekuchechi vakati tisati azvinzwa takagara maienda kuchechi mese aitevera zvezvokuteverawo kuti adzimaika zvokuvhara ndakati nhai vedu tagara taakuziva musoro wenyaya takauziviswa nevakatoshanya vaenzi vakati yezvo ndimi munobika sadza muchipakura taitoti zvese munozviziva tete ndaipfeka hembe size 4 hanzi taiti munozviziva zvei zvokuti murume wenyu haabvarure magumbezi
habvarire magumbeze haabvarire gumbezi murume wenyu. Ndakati okay zvichirevei kutoroya chaiko. Alright. Kuroya chaiko. Ndakati veduwe zvikanzi mwana wanhinga akafambwa naye, wanhinga akafambwa naye, vese vemumhuri vese vari kutozviziva. Kufambwa naye sei? Vachienda kumaprofita, vachienda kune vanobatsira vechivanhu, vachingoudzwa munhu mumwe chete iyeyo. Hey, iye murume wangu kutaura kwatiri kuita ku asara ari 1 akadai, vakoma vaning'ina hanzvadzi vakazvarwa vari 15. Pa15 ava 14 vese vakafa, asara ari mumwe chete, ndiye ari kukonzeresa. Ndakati asi chirudzii? Zvikanzi iye mwana wenyu uyu ndiye ari pajangano. Uyu Vimbai ndiye ari pajangano. Tete takatangawo kufamba muvanhu vemachechi nevanhu vechivanhu, tichiendawo tichibvunza, tichienda tichinamatirwa, ndichingonzwa shoko rimwe chete nerimwe chete. Kuti ubvunze kuti veduwe ndizvozvo ndizvozvo. Ivo vakazviziva kuti muri kufamba? Havana kuzviziva nokuti tairambidzwa. Saka maitoita nerweseri. Asi kuti vazoziva manje kuti taakuzviziva vainyumwa, ini ndaingoramba ndakanyarara ndisingataure kana kuti pane chandinoziva ndisingachinje, kana chero vakauya handiratidze kuti pane zvandaakuziva. Ivo ndobva vatanga manje kuunganidza musha wese, hama dzese, kutota madare kumusha, tikatokwira mabhazi kuenda kumusha. Takazvikanzi panapa paita chinetso chako iwe waipfeka hembe 42. Ani inini sei wakupfeka size 28 yawakapfeka uri mudiki. Ari kudaro ndiye murume wangu. Ndikati ndine maasidzi, ndo ari kundishungurudza. Ari kundinetsa maasidzi. Maasidzi anogara akakwira. Saka pandinoburitsa maasidzi pai mvura yemuviri yakawanda inobuda. Zvikanzi tozotaura kuhama kwekwe vati kumanikidzira totaura. Zvikanzi muri kunditi ndakashata inini, ndini ndiri kukonzeresa zvinhu zvese zviri kuitika pano pamusha, muri kunditi ndiri muroyi. Ndakabvunza vahama dzechikuru dzanga dziripo kuti ndozvatataura here. Zvikanzi aiwa ndovatiunganidza baba ava kuti imimi mutaure chinetso chamuri kusangana nacho, totaura futi zvomoita imimi chisarai muchitaura navo sevanhu vakuru. Mangwana mozofambawo navo kuti muone muzive zviri kuitika. Makuseni ndikati tochigadzira tiende. Zvikanzi baba vangu inini vakafa vasina kusvika pamunhu anonzi muprofita muparadzi, munhu anonzi n'anga muparadzi. Uraya inini, kana watadza kundiuraya ndichatengesa musha. Vakudaro kwamuri? Vakudaro kwandiri. Asi havasiri vati mbofambai? Hama ndo dzakatifambai. Ivo vakaramba. Ivo vakaramba kufamba. Varamba kufamba kudaro ndo pavakataura kuti ndichatengesa. Ivo wakatadza kundiuraya iwewe, kutaura inini. Ndikati aizvo munhu anourayiwa here? Handiti ndiri kutaurawo zvakanaka. Munhu haurayiwe, munhu haafanire kufa. Komusha munezotengesa pakuita sei? Zvikanzi ilendi yangu. Tete ndainayiwa nemvura, ndichitonhorwa, ndichiita musika kuti tiwane nzvimbo iyoyo. Nhasi vakuti vanotengesa musha nokuti ilendi yawo, nokuti ndiri kuvati ngatifambe iwo. Tete ndiri kutambura kurarwa nevanhu vakasofa kare, kuyamwisa vana vandisingazive, vandisingaone, musana wese uyu kufambwa handirare. Ndapota tete handirare. Alright, it's okay. Regai tiende kuna Vimbai. Mama vataura ivo kuti baba vakati hanzi mwana ari kukuitira shanje. Wakazvinzwa here izvozvo? Ende zvaireveikwawo?
inini pandakanzwa mashoko iwawo ndakati ishanje, ndakabvunza mama ndikati shanje dzauntaura ishanje dzei? Ovhiya zvazviri pachena kuti ava vanhu mukadzi nemurume, inini handina chii murume. Saka ndakangoti semunhuwo gendingonyarara, zvakangondibudira pachena kuti zvezvo handiri kunzwa kwandiri kufamba ndezvechokwadi. Alright, iwewe kuti uzofamba chii chaitika kwauri? Wainzwei? chii chaitika? Alright, ndichanangura nchiti inini ndichikura mama wakambondiudza kuti ndiri kumaraund 4-5 years wakambondiendesa kuclinic, ndichivatsanangura kuti mama kuzasi kwangu kuri kuvava. Saka vakafungidzira kuti maybe ndogona kunge ndarepwa. Saka vakandiendesa kuclinic vakaudzwa kunzi aiwa mwana wenyari right. Saka ndichikura kwandiri ndakaitaka kutojaira kuti ndo zvazviri ndandichiri mwana. Then ndazokura kunyatsoyaruka cheko ndakusekondari. Zvakatanga kuita zvichita on and off. Kusvika ndatokura zvakadaro, asi ndaiti kana ndakarara ndiri pambedha ndainzwa kunge pane chinhu changowira pamusoro pangu. Ndaimuka dzimwe nguva ndoona hapana chiripo. Vazvamboti zii, vazvazotanga futi. Saka pazvikazotanga futi tata kugara nemwe mwana watete. Saka ndaikapesa ndakumuti iwo nemararo une sisitemu yekuisa ruoko rwako pamusoro pangu. Zvikanzi handisati ndamboisa ruoko pamusoro pako. Ndikati inini ndikakura ndichirara ndiri 1 handina ujera zvekuita sezvekushanya vanhu bhedhi. Ndakurara pasi, iwo rarako pambedha. Vandarara pasi, ndakurara pasi kudaro zvakangoramba zvichingoitika. Saka ndanda kuenda kubasa. Saka pane mumwe mukadzi wandaiwirirana naye vandakumuudzawo, vandibvunza kuti umbori nemakore mangani. Vandataura zvikanzi unambozoti wakasiyana nemunin'ina wangu ne1 year asi atone vana 3. Kweiwewe chikuti asakurorwa chii? Ndakati chinhu chese chine nguva yacho. Zvakanzi inyaya yekuchechi here? Ndikati hakana, inini ndotozoti chinhu chese chine nguva yacho. Saka akazondimanikidza akanditi angatimbofamba sha zvekuchechi izvo chimboisa pasaidi. Ndivataenda kwatakaenda, ndakamuteerera vandaenda kwatakaenda. Taenda kuya that was 2018. Vandasvikoudzwa kunzi iwewe wakaiswa pabarika nababa wako, uri pabarika namai vako, uri mukadzi wababa wako, asi uri futi mukadzi wechikwambu. Then achibva ndudzo kuti pamba pamuri kugara miti yese ikasimwa ipapo pane zvikara zviripo zvekuti kufamba kwese kwaunenge uchiita unoteerwa nemadzvinyu, pawauya pano wanga uchiteerwa nenyoka. Ndakabva ndati ndosaka baba wedu achitirambidza kuenda kuapostori kana kuenda machechi anoita zvekunamatira vanhu nekuti anopesanisa vanhu. Saka ishuwa ndikabva ndaenda kumba, ndakapiwa zvandakapiwa. Chibva ndasvikoshandisa asi handina kupedza, vandarasa. Ndikati inini zvekukonfuswa izvo handidi. Ndobva tagara. Saka mumwe musi ndandikateerera pane pfenyuro bva pabudo vamwe vanonamatira. Vandaudza shamwari yangu umwewo asiri uya. Vandati iwe anga akuroseni. Vandati iwe pane kwandanzwa paredhiyo ngatimboende. Zvakanzi handei. Tatsvaga mari yedu vatatoenda kwakaibhadhariswa. Vatainoitirwa mawanono. Vandaunoudzwa zviya futi zvandakamboudzwa kuya. Hana yangu yakarova. Zvikanzi iwewe utori pajangano. Kuchafa tete vako vasara. Then iwo pachatanga kuitika zvakati uchatanga kurwara, unogona kustroke kana kuita cancer. Asi vari kutonga kushandisa kekupedzisira. Vari kutoziva kuti ndiwe next. Hana yangu yakarova. Vandashandisa anointing oil iyai. Zvakanzi ndoda kuti uzoona. Unogona kuzviona direct kana kuti muhope. Asi uchaona zvinhu zvichakuzva, uchaona kuti ashuwa. Saka mumwe musi ndaibvisa hembe paline. Ndakaona madzvinyu achisangana. Mamwe acho akaungana akaita chibhora. Hana yangu yakarova. Ndakanetseka asi ndakazvikamfota. Ndikati ine nzvimbo yatiri kugara inzvimbo nyowani. Saka kune matombo chichi. Saka zvinogona kungodaro. Ndakudopinda mumba pachisitubhu.
ndichisipinda ndikaonosumudza gumbo 1 pakabva paita dzvinyu rakapfuura nepakati pemakumbo angu. Madzvinyu aya anonzi magumukuma rari kareba about emita. Hanangu chakareba chaiti ndakafunga kuti inyoka asi ndakazoona kuti iyi chinhu chine makumbo. Ndakarohwa nehana vandati saka dzvinyu iri rakaita kunge kusumudza musoro richindishamira. Ebva ndavhara dhoo ndikati kunotyisa ndotoshuwa wangu kudzokera kwatembogara. Saka ndeti kubvira musiwo ndanda kuti ndakarara ndaita kunge ndasvinura kunge ndiri kuona vision ndaiona madzvinyu madziro mese nenyoka. Ndashayiwe kudza inini kuti ndisataure kumba ndichikura. Ndakakura ndiri munhu kuti ndakada kutaurawo hapana inyatsondinzwa ende inini ukama hwangu nababa wangu hauna kunyatsonaka. Ndopanda ndichida kuvhunza kuti uchikura nababa vari munhari sei kwauri? Inini ndakakura ndiri munhu wekutukwa nababa hongu. Apa mati wangori wewe wega musikana hongu vakomana 2 uchitukwa. Ndaingoti ndorememba rimwe gore so tichisati kugara kwatave uko ndaivaisira lunch box makusini. Waiti wakaisa lunch box kaubvoisa muplastic worepa kuti uende kubasa. Saka munoziva zvimahendo zvemapeperbag zvazvo chakangosara chisinorepika zvishoma. Vakandituka zvekuti ndakazotenga mushongo wemakonzo. Saka ndatenga mushongo wemakonzo yevha ndazviudza kuti ndakuda kuzviuraya kutukwa kwacho kwanyanya upenyu hwese. Saka manje chakazoita kuti ndisazviuraya ndakabva ndazofonera vamwe amaiso vatainamata nawo. Vandavaudza ndikati kana Jehovha achitendera tichazoonana. Zvikanzi kochi vandavaudza. Saka ndanda kutochema pafoni ndichitaura nawo. Vavadhirevha mota yavo vavauya vatora mushongo wemakonzo vapamwe musikana wandaiwirirana naye. Zvakanzi chimutora uende naye usamuita kuti anyanyonetseka asana kuenda naye. Ndakaramba. Zvese izvozvo zvakaitika mama wavo nakudzwa. Zvakanzi tikaudza mama wacho anonetseka. Zvakanzi pfungwa idzodzo ngadzive pauri vanyengetera neni bva zvapera. Vandasara pamba vandagara. Saka ndaiti kana ndiri mumba tiri pamba makuriro acho andakaita even hanzvedzi yangu andembowirirana naye angakuwirirana nemwana watete wataigara naye zvakanyanyisa. Vaitosvika papoindi yekundiudza kuti iwo ona ramangwana rakajeka. Alright, okay. Saka pauri kutaura zvese izvi muri kuti baba ndovaikonzera iwo wakazonzi uri babarika. Pane pawaimborota here kana pazvaiitika kuti waiona uchisangana nevanhurume kana naivo baba vacho? Zvakaitika ndezvekudai so. Mumwe musi ndesvika maplates ndandakakotama. Handina kuziva kuti ivo vari kumashure kwangu. Pandakakotama wangu wasipo asi vakazenge vako. Hanangu yakangorova so. Ndakati kochibva ndasumudza musoro. Ndakaona vakaita kundisekerera so asi fesi yavo yaita kuchinja. Kuti kunge chikatsi kunge hanangu yakarova. Hanangu yakarova zvokuti ndakasiya maplates. Saka ivo vakazviona kuti ndazviona. Vandanogara kunjanji meve mulockdown. Ndakashoti ndoenda kumba kwani. Apa vanhu vasi kubvuma kufambidzana. Vandaenda kufambirana. Vandaenda kunjanje vandanoswereko vandazodzoka zuva rakudononyura. Zvadaro ndakabva ndazoenda pane kumwe kwandakazoenda futi kunobatsirwa. Chakazoita ndinobatsirwa ipapo ndandavaona. Ndakati taisa madhoo kuma newsstands kadzimba dzati changu vandakavhura curtain so vandoona vagara pamubhedha pangu. Kuti ndivati nhee muri kuitei imomo. Ndakashaya kana chekutaura. Vandabuda mama pangu yangu asiri pamba. Vangu vairwara vari kwemuroora. Vandati ainege ndichinje mekurara. Ende futi ndiri kuti ndakarara mune chinhu chiri kuuya nekumakumbo. Chinhu chocho chinofamba so. Unza kuti kuita kunge nyoka asi side rangu rekuleft rinobva rapera simba. Ndotanga kunzwa kuti pane chinhu chandiri kuyamwisa. Vandati inini ndite sei ndirare mba mairara vakomana. Ndakurara mba mairara vakomana zvakambotanga zviri nani. Vazvatanga futi chibva ndaudza shamwari yangu. Vandati shamwari ndozvaakuitika futi. Zvikanzi handina sekuru wangu
vanozvigona handi. Ndikati asi ina handidi kuzorombeswa. Zvikanzi aiwa Dondwari, vataenda. Sekuru abva vasvika bva vandiudza futi zvandakamboudzwa kwese kwandakafamba. Zvikanzi wakapusa ukaiswa pajana, asi vari kukuita mukadzi wavo newechikwambo. Dai uri mumwe munhu watsvaga mari wakurumidza. Apa inga around 2021. Ndikati ndoita sei, ndemboita ndichishanda ndichishangazhika ndichiita sei, ndine basa uri maoko randoita, but zvengotenderera zvinhu zvinenge zvichingotenderera zvekuti unopererwa so. Tazogara zvinhu zviri kungodaro. Ndabuda musipeya mevakomana muyamwe pamba tangosara tiri 3. Ndakurara mudining. Mama vabuda futi mubedroom. Ivo vanenge vari kupi? Zvinoitika ndezvekuti hatitandari navo. Aiwa ndinoda kuti maigara navo. Taimbogara navo asi izvezvi vakuita kushanya. Vanogona kuita kana mwedzi wese wasipo, kana kuti pamwedzi vanouya 3 days vobva vadzokera. Alright. Mama vakambobuda mubedroom? Vakabuda mubedroom nanhasi. Ko makabudire mubedroom naii mama? Tete kuti ndibude mubedroom inhau yekuti wapinda muno hauzive here kuti uri pabarika nemwana wako iwewe. Muno uri kudei? Maitodzingwa? Ndaitodzingwa tete. Saka zvakazouya mubrain kuti oraiti. Saka pavari kuti uri mubarika nemwana wako, kureva kuti mwana ndiye airara imomo? Vairara vanotorara nemwana nezvikwambo zvavo, sezvokuti inini nemwana wangu tiri pabarika rechikwambo. Iwe Vimbai pane pawainzwa vachikushandisa? Ndotozvinzwa nanhasi. Zvinototanga nekuti ndaakuchiziva zvakatanga ndaakuchimukawo ndotangawo kunamata, asi unotozvinzwa unotoita kushingirira. Ko paunomuka kuseni uchivaona vanyari? Mazuva ano manje nguva zhinji vanenge vasipa vachanyanya kuoneka. Avanyara munhu asina nyadzi. Havana nyadzi zvachose. Saka zvakazoitika 2022 pakazoya mwana watete anga afambiro zvaanga afambira. Saka tikagandurana neimwe location iri padhuze kunogara vamwe mbuya vedu so. Saka takabva tazoenda ikoko. Tasvika ikoko ndandambovafonera kuti gogo ndiri kuuya ndine surprise yenyu, ndichitaura uyu muzukuru wandaindinayo. Saka ndasvika vakabva vanditi ndikutofungoti wandigirira muzukuru komana wangu ini. Ndatofanira kubika nekutenga kamadrinks. Ndakati hawa akuzororwa. Ndibva ndakataura nawe mukuseka. Ndikati ndingazororwa sekwe muchitiroya. Ndaitamba navo. Ivo vakabva vazvitora serious. Vakafungoti nyaya yabuda. Zvakanzi muzukuru ngatigare pasi ndibudisa hako munyaya iyoyo. Inini handina chandakabata. Hapana chandinoziva, asi kuti baba vako. Vandagara pasi kati akuteerera. Saka uyu wandandenda naye akatanga kunditsika gumbo kuti usaramba uchita sechibvunza. Vandasebera kuri naye ndikati saka pesa pasema musingandiudzi. Zvakanzi baba wako ndotova atyawo. Munin'ina wako mwana wabamunini ari kuSouth vakatomuendera kunomita mubobobo kuSouth. Akatoyo pano takafamba. Saka iwo kana uri kutaura kuti ungosingazvizive ngatichitangawo kuita sei kufamba. Vakatomboendaonekwa vakaenda neni tichingoudzwa zvakafanana. Asi zvinongoita kunge zvambopera asi hazviperi. Then mumwe musi ndiri mumba. Dhora rakavharwa kuri kumaround 7. Ndakaona mupurwo uchipinda murumu mandofamba mandairara. Wanga usinoita mupurwa chewo nyama chewo chaiwo chetonge chiglasi kunge chimvuri. Asi inini ndakazotevera ikoko kwacho kubedroom kwangu. Vandasvikorara. Vandatotanga kutochiyamwisa. Pandakazoti bengeno ndakanzwa ndatotota kuzasi uko. Saka ndafamba kwakawanda zvinongopomodzwa. Hazvipere. Unoenda kunofunga kuti uku ndokwazviri kuzoperera. Mari dzacho dzaunoudzwa unopera simba. Right. Mai Vimbai, muri kuti pane pamakanounganidzwa kumusha makataura here nyaya yeodhoropu kuti kumba kune odhoropu isingavhurwo munhu anotofamba nemakey anotogara nemakey? Ndakaitaura nyaya yeodhoropu kuhama. Kuhama.
zvakanzi ndaiitira vana vake vaive nemusikanzwa vachivari vadiki ndozvandaiitira. Ndakataura zvakare ndikati zvese netsuro yakanga yakavigwa mugadheni, tsuro zvese nehope dzandakarota zvamupuripuri yanga yakavigwa paiyaita sei? Tsuro yedhuse yakafairwa yakanga yakachengetedzwa ndobva yaputsirwa mugadheni. Tsuro iyi zvese ndakazvitaura, hapana chandikasiya. Nehope dzandakarota zvivari zvamupuripuri ndakazvitaura. Zvakanzi aiwa anenge achitonhorwa ndosaka achirotomoka. Ivo ndo zvavaitaura hanzi hope dzechando vakapa rupindwa nechando. Alright. Okay. Saka kuuya kwamaita pano muda kubatsirwa nei namai Vimbani? Isisu tikati kana chero vemachechi kana vemashopero anosvikirwa vaye hatisarudzi kana chero vane mari chero zvaitwa neruzhinji rweZimbabwe nokuti tatambura nemasikati ndinorarwa ndinoyamwiswa kuenda kunogeza kuti uise hembe apo mutoileti unenge watova mubedroom masikati mutoileti imomo ndinozhamba ndichishedzera Vimbai kuti ototi makana kuno ndo zvandiri kunzwa. Saka ndinokumbira ruzhinji rweZimbabwe chero zvavainazvo kuti zviri kuitika izvi ivo vane vari kupi? Vanenge vasipo. Munhu uyo akabva munharaunda. Alright, anenge asipo ari kwaariko. Asi motongotambudzwa kudaro. Kutambudzwa kudaro kare taisoshedzera kuti mbavha iri meeting pamusoro pemba pachitwe vanhu vanoungana pamusoro pemba takarara tichinzwa gidigidi pamusoro pemba totomuka tichiti mbavha totodedzera. Alright. Nepo mbavha hapana. Saka vachada kukubatsirai vanokubatsai panamba dzipi? Pane vanoti bata pa 0774 702 674. Right. 0774 702 674. Ende pane varikuda kubatsira mari hapana, hamusisina mari ndakasvika pakutengesa hembe nemubhedha ndaimboshandawo but handikwanisi kuswera kubasa kwacho. Zvinhu zvakadaro zvakatanga uri pabasa watosiya zvatopera. Tete ndiri munhu anga akatorejista company yecleaning services ndakasvika pakusiya. Shame. Ndiita mawedding cakes zvakambondibata ndiri pamuchato wevaridzi. Ndaenda nemawedding cakes ndakanyara. Alright. Zviri kukubata kutaura paunenge uri pavanhu zvikakubata unenge uchiita sei? Zvinenge zvichiita sei? Nditonzwa kuti pane murume ari kurara neni, saka nekuti unenge kuti akuziva ndedzawo kudzivirira kudai pauchamhanya kana kuti ubve pavanhu kana kuti ndiite sei. Pamwe umwe munhu anenge atozvona kuti pane mumwe akazondibvunza kuti asi uda kuita weti, ndikati aiwa uchiita kunge wakapreswa. Apo unenge uchiedzawo kuti pamwe zvisaoneke kuti pane zviri kuitika. Saka ndaneta. Pamuchato wangu wakadi wangu waenda unosupply macakes? Ndandienda nemawedding cakes wangu. Vazvatanga. Shame. Saka unosvika pakusato ende ndakaona ndezvokuti zvinhu zvacho zvinokuita futi murombo. Hauna kana client andichawana kana anoti hapana. Apa mumba manderara tichakwanisa kumurara tikurara imba yakagadzirwa kuti ite tuckshop matoita zvemusika. Ndomatakurara imomo. Kuti ndiende mumba chemo munogara hembe kungopinda 2 minutes pane patikona chinhu chinenge chihowa mumba. Kubva ipapo munzeve mangu munorwadza. Munenge tonge mune vanhu vari kudenzera munoti huku. Mwe musi ndakaita kunge ndarohwa nepinjisi mukati menzeve zvichibuda neuku. Asi ndakafara kuti Jehovha akandichengeta ndakamuka ndiri mupenyu.
saka zviri kuitika kwauri ndo exactly same zviri kuitika kuna mama. Hongu, mumwe musi tete ndakati ndakarara pasofa, ivo vakarara pasi. Pane chinhu chakatifamba chakabva kwandiri chikachifamba nekuleft chibva chienda kuna mama, ivo bva vamuka inibva ndamuko. Ndati pane chinhu chandifamba zvikanzikana nene chavakakwanisa kutaura ndechekuti muvimbai kana ndakafa shinga kunamata Jehovha anotirwira. Ndopandakazopedza 3 months ndichigara pane rimwe dare remamwe mapostori. Ndakasuwa mai vangu, ndakasuwa kumba, ndakanzi zvichapera. Munhu yakazoya, ndakafonera nzvadzi dzangu. Baba mashoko acho akazosvika kwavari musi wa16 November. Vakazondigadza dare. Ndakafunga kuti vauya kuzondibatsira kuti zvipere. Ndai ndisingade kuzvitaura panguva yacho iyoyo, asi ndakavakandisa pakona zvakanzitaura kuti unorwara nei. Vandataura kuti pane zvese vandatsanangura. Zvakanzi ko pane vanhu here vaunoona pazvinoitika, ndobva ndataura vanhu vacho vandinoona. Ivo vakasumuka vakandisaka wandipuma uroi. Ndakati akupuma uroi papi? Ko kana muri kushandiswa nemumwe munhu ari kuusa fesi yenyu, ani mauya panapa maudzwa matinditsanangura. All right. Mama, imimi ndoda kunzwisisa zviri kuitika kuna Vimbai wokuti chero paari anongonzwa akuitwa bonde. Imi muri kuitwa izvozvo sei iye ari murimo wenyu wokuti munogona kutongoita henyu zvemba menyu? Inini ndinofunga kuti mishonga yake yakabata iri muodhoropi isingabatwi. Paakareverera mishonga yaikarevererwa ndiri musikana. Izvi zvinhu izvi hazvina kutanga mari mwezuva. Ari jaya ndichisvika mumusha kumarisevha kwedu ikokoko, akatoreverera. Ndikabereka vana vangu vese achitoreverera. Nyangu mwana wangu mukomana dangwe rangu makamuona munochema, munhu ane chikoro chake akuita kunge rombe, ari kungotenderera. Kunyangwe mudiki wacho akutenderera, haana chaari kuita. Vanhu vaita zvinhu zvavo. Apa mune vazukuru 15? Vazukuru vangu 15 vakabereka matwins. Hapana ari kuitika izvozvo. Muroora ndiye akatotaura achiti ndamudedza ndichitomuti ufunge ndizvozvo. Akabva atsanangura kuti mumba mangu munouya murume, asi murume uyu chiso chake anondifuratira, asi voisi rake ndikati ndiyani? Muroora haana kuda kududza. Inini nokuuziva mai ndikati aiwa akapinda mumba memuroora. Muroora mumwe namba 3 akatoenda, vabereki vakatomutora vakapinda futi mumba memuroora kunoita mukadzi. Ndasara nemuroora mumwe chete nevazukuru. Zvakaoma. Veduwe, ndo dambudziko riri pano rina mai Vimbai pamwe chete kane mwana wavo. Kwakuti baba venyakubereka kwakudaro mwana pamwe chete nemudzimai, zvinhu zvisinga nzwisisike kuti zvinenge zvichimbofamba